size is outside. Make a pair of bros with some. You check one. Maybe Jan. Hi guys, hi Lynn, how are you Lynn? Hi Gertrude. Hi Gertrude, how are you guys? Hi guys. Hey guys, murikuona my notifications. Did you see the notifications? Kuri say kuri bochando nezuro kwaidziya esidadirai nhasi kwatofuma kuri kutonhora usingaiti nezuro kwakusachitisa mayauya nhasi kuri kutonhora usingaiti apa kuri kunaya saka zvakaoma. Right guys, hey, please pardon me, forgive me. I hope my rabo, right? I hope Masquera Mushe, my cup of teas. This is the weather for the cup of teas. I hope you are okay, my cup of teas. And the thing you can tell she's so right. Hands my second iPad. Second iPad, you don't know some notifications, but I Eddie Moon. I Eddie Moon. Hey Vince, how are you, Bamni? I Eddie Moon. Hands did say girls did boss what you do. Hands follow me na my channels Pape Jirangu. Hands na my channels, she's one of us. Please follow me Pape Jirangu. Barukuda ukanda content wachidini wachitaushwa wani wachita. Clarice, long time, how are you? Right. Arku we because iPad. But iPad actually disadvantage man I Eddie Moon. Saka you only call I Eddie. Right. And something like guys, and it's my cup of coffee and my cup of tea. And when you take it out, and I am selling support the business. Don't forget my comforters, my kama wana ark farmer, and the sub mashuma kuna order, when I chipindra pakuna order 2 ake, you could have attended to not buy rungs as kana masag, mumazi card books, vine sakuniki. Yes, even buy a vine saku post office sanditika. Right, could team rekuma futa ukwanditika. Kuneva no gonna kuno Google, you can go and Google. And itika, I'm left with only 3 of these. Only 3 of this Polygold. And itika, moenda kuno Google mega kuti anoshandei. And itika, vaya vane must pin vasinga gadziri mafuta sivanetikana for a long time must skin pigmentation mavara machichi icho chichi kungozora zvako. Anomaona patience dzako chinongopera fast but uzoenda take nacho because chinokuita white ichi yellow bone Polygold. You can go and Google and itika then then kana uchida through to my tube ndine to my tube utu twandinatwo eprovate andika this is only for the face as well andika itori chinotengesa chikangodai so ichi anditi maona kune vanenge vaine this acts as ndingati chi kuti nyatso kunzwisisa this acts as a chino prevent ma reaction. It's a lightening face cream, but also at the same time prevent reactions each. So munane even ane eczema can use this, but chino kulaitena shakari kumeso and itika selling shakangodai so as it is. Right.
iyo yenda kutaridza Epuvate yakafana muno. You can go and Google. Munona mega antika ndokutaridza izvi. You can go muno Google and yakafanana neishi inonzi clean cap. Izvi zvinoweka the same. They work the same. Zvakadai. They work the same. Animaona. Saka mo kana unichizoti nika problem akaonengo nako izvi ndo zvatinge mukatsasa zvitori senge izvi. Animaona. Chinenge chitori from the pharmaceutical India. From India, you can see. And I'm going up. You can see. Vanema eczema, vanoshandisa, but it's also very good for the skin. Right. Tobva ipapo. Topinda kuneva ningwa chiti isu tinoda ma oils. Antika, I've got different oils. And I've got different oils for the body, for the face. Antika ekuti ugadzire kumeso kwako anake kumeso, ugadzire kumeso kwako kunake. Ayama oils akasiyana. Antika, but achikulaitena zvakare. Antika, achikulaitena zvakare. So I'm showing you can go and Google, guys. Take the names, go and Google, come and buy. Antika, go and Google, come and buy. Saka atizoreperi umusoro kuti ati paakasvika kunoku asvike zvakanaka asina kuteuka. So you can see inonzi white now antika, and then inonzi lotion blanket. You can just go and Google. This one is from Paris. Antika, this one is chino manufacture straight to Paris. Chino manufacture straight to Cote d'Ivoire. Antika, each chakadonyogwa triple action. Kana uchida ako zvokunyatso kulightena triple action. You can see. Hanzi kana kona ma-ads akuita pa life futi. Do kutaridza kuti I don't know. Aripo ma-ads pa life. Antika. So guys, akasiyana ma-oza anditika. Tina akasiyana. Then we've got this unique white as well. Unique white. Animona. Mama anozonyanya iyo triple inozonyanyisa kuita white, but mama ayano kushandisawo zvinenge zviri nani. Animona. So you can also mix nemafuta ako. You can put in mafuta ako. Animona. Kuti unyatso kuita kaya uniform skin kaya kaunenge uchida kaya akawanta ma-oz. Zviri kwauri. You can go. This one is a cleanser now. I cleanser ish. Kumapundu kuya kuchi cleanser ish. Just clean with this. Wait for 15 minutes. Then you can put in mafuta kwa unoshandisa. Antika, and you come back with the results. Antika, ma cleanse. Kune vaya vasinotisa ati kuchuka toda kungo brightena. Antika, toda kungo brightena. Antika, do ma brightening oils, ma brightening serums I just mix in your mafuta. Antika, you mix it in your mafuta. This is a brightening serum. Mix in your mafuta. Antika, and then you come. Antika, so murukuona antika, iwo unongo tsvaga aunoona kuti ukwana guys. Why kuda kuti itazva unoda nebody yako yo skin your rose. Haufangi kuudzigwa. Inga mwana zvama blambi vanoudzigwa nani? Vanodlama blambi vanoudzigwa nani? Kuti yei chichi hapana novaudzira. Antika, right, Egyptian magic. Antika, serum Egyptian magic ish. Vanoziva Egyptian magic amudziwi Egyptian magic Egyptian magic. Just go and Google. Zvangu ndokoti ndemno Google. Antika, because I asked andakabika ni mafuta ndobika aripo. Izviri ndekutongotengesa kadai. So you just go and Google. Yes chadewa. Zviri say moona, then you also dzoka uchitenga uine enough info. Anditi chete koita vava andika vane ma stretch marks anonesikana nema stretch mark vava vane ma stretch marks ari kwangu kwandiri ndoko ari kwanikwa stretch mark oil ish vakawanda moziva Shalom vakawanda you know about this vane matambura nema stretch marks vaya munoziva Shalom ish. You know about this. Munoziva about Shalom ish. Ani murikuona munoziva iheva stretch mark oil munoiziva vakati vanoziva ntazviva skin care vanoziva Shalom inotsvadabura ma stretch marks mitara yaya unenge unayo kana kuti chima kuenda musama iko zvino meme chida kubvisa. I think ndastarigwa nefunga nezvigaba ndastarigwa ne about 5 or 6 amen chachiri kufamba vanhu vakawanda vakadzi especially kana vakobvu vanonesikana nema stretch marks aka ndoke ma stretch marks aka. Saka musatsa ndakudza zvokuti mutsiga uda kutsvuka ndo tsvuka ndakura kondoregere kutsvuka ndakura semangu iwe uri kudla blambi one akati inodliwa ndiani each to their own each to their own. Aya ndiye vagara vari brown zvawo mafuta vagara vaya vagara vari chocolate
vari chocolate aya vanoda kungoglowa indo glow yavo ishi ndaizoriga mukuisa mastickers paakauya mafuta aya kusazoisi mastika handiti saka ndizvo zvizvi vanoda glow jawi takadira handitika saka munhu iwe unongotsvaga kuti pako ndepapi paunoda wotsvaga wouya wondibata kuwhatsapp handitika then toita chi ichi their own tari ungaudzwa kunge zvine affecta kumba kwavo kunge zviri kudla kumba kwavo iye vanosora vachingodla kunge vari kudla ice cream takambozvidziona zvodliwa isu takambozvidziona saka munhu ngangodla akanyarara anoda kuita zvekulaitena skin yake ongolaitenawo ndikoko munhu nemunhu nezvinomuitira handimaona munhu nemunhu nezvinomuitira hatingadya kuita business iri kune mwani vakamirira kuda kuwisa business vamwe vanhu ende mazimbabwe ane kamweya kahunu kakaipa mazimbabwe ane kamweya kakaipa zvokuti dhumazimbabwe unoona munhu achida kuya kuzokanya business romwe munhu ndirege nditengere vana vangu chingwa iwe wakwana papi munoda kutenga zvinhu zvokuti mubliche kubliche skin zvikazodai munobliche iwe uri kudla iwe mari yako ndamutenga doro wani haubvunzwi unotenga mbanje wani haubvunzwi unosvita mutoriro wani haubvunzwi siya vanhu vararame torarama sei ukati muna muchinsondokota uite business rinori you come you go and attack munaite business iri you go and attack saka munanorarama sei guys munanorarama sei munhu akatekesa mawigi munoenda kunoataka saka how do we uplift one another as Zimbabweans? Let me sell my things now. Anda kudla ngadli anda kublaitena ngainaitena anda kubleacha ngableache takainda nemunhu anita zvanoda chikupisawo ichi kuti kutonza chikupisawo chilaitichi izvo ndotokangoma yanga ino nemusoro vaya vanoneseka nemusoro inovava misoro inenge ichingovava vachingokwenya musoro uchingovava wakazara dhandarafu musoro uchingovava demato ndinayo panapa sori yenyu yakada sekuti yakateukigwa nesomething hanomona demato you come and buy demato wozora demato musoro wako hauvavi futi musoro wako makwenu haanotiza makwenu musoro hauiti makwenu ini ndio anoshandisa zvangu iyoyi alongside chebe yangu handisiyani nayo saka tena bvudzi rangu zvaakaita ndivana nhikuidadirai munhu akati mafuta vanomaataka vanhu ukati ndikutengesa chino vanocheta ukatengesa hembe cheche vanoiataka handiona vanoiataka unotochiya kuti saka vanhu vorarama sei munati vanhu vadini ngari kuzi hana kubarudza makwasila saka munati munhu adini uya mutenge mafuta eguys vari kuvaviwa vaiscalp come and buy this tvc scalp handitika munhu nemunhu achiita demato chikwapuro uya anoziva paidao demato chikwapuro mukuvava nemakwenu hauiti haufambi uchingodai uchingokwenya musoro gwenya kwenyu unongozora iwaya ndiwa tinongozorawo isu pano pamba saka tinawo zvisine machebha acho tinazvo right regai tipinde tapedza kumaketi hatika kana zvauri kutengesa ukanda mucomment section kana zvauri kutengesa ingokandawo mucomment section kuti ndikutengesawo zvakati tichita live yedu uchikandawo unongewo yechingwa handi ndizvo kutongwavha guys ndizvo kutongongwara munhu ari kutongongwavha kungwavha ina handava ndabira ndikuzvingwavhira unonga kutondisapota munoti nditsondokotera business rangu come and support me now pane mwana izvozvo mudhairidza bva kutenga mazikamfoti angu 2 mufunge 2 one time izvozvi pane mumwe akatenga 3 last week up support yakakura kudaro support yakanaka kudaro sure vana vangu madhairis muno muuk support yakakura kudaro unowa kuti kupikisiwa timu rangu remuuk muno muri kusapota makamfoti kutosapota kuona kuti inonzi sapoti ndokunonzi kusupport kwako ndichitorarama ndichitoinda guys ndinoziva kuti ndakaita kunopinda munomba ndakakutadzai chokwadi vhidhiyo makaiona ndakagara pasa ndakagara pasi apa chichi uripi kwamazuva ano ndakagara pasi apa guys tichidla hedu nachichi wangu yeyu tigere pasi apa tichidla tisina kana pekugara iko zvino tigere pamacheya handi ndokuimprova kwachona tiripo macheya iko zvino takungobika poto zedu takanga tine poto zedu 3 handimaona iko zvino taane poto zedu dzakawanda takutobika handi takutogara pamasofa iko zvino takutoona tv handimaona tichitoinda takaenda zviri kutovaya handiti tatenga firiji kedu yakataka bleswa nemudhayari wedu murume yakutitengera kafiriji kaduku tadoine zifiriji redu zihombe mbambamba takaenda handi ndizvo sapoti kavanhu vari kusapoti ndichiuya rimwe timu rangu mamwe madhaisi akagamana umwe akatenga ichi unonzwa kudukupiswa so unobva yatsaona vanhu vako kuti vana avava unonzwa kudukupisa kuzvininipisa chekucheko kugamana pasocial media ndiri kutenga chakasimeni ende vakatenga zvishu tokauya vamwe ndakazoramba kati aiwa guys ndatenga musi unoyo pane akafanana simeli wadhiwa ndikati ndabo ari mumcomment section ndamuonawo muhalo akati simeli wadhiwa nditaura chamuri kuda ndikati ndaraiti hako zvino ndingari kunyepera sha zvikanzi hazviiti mubvunze kuti ndakamti chi ndaona kuti ari kuinsista kuti no I need to buy something musati ndakamti chi ndakachitengera makapeti aida kuti taure chinhu chihombe but nenyaya yekuti handina kuda kuita greed ndinandave nazvo ndakakwanisa ndotengesa
achitengesa zvinhu vanhu vaigamana ndakachinditengera makapu etii akatenga makapu etii 6 ndikati zvikaimoda manga ndikati 6 chete kuti uone kuti handisi kuvharira panze kana handisi kusema kana kurama chitenga makapu etii 6 akauya tikaisa makapu etii tata tina wedu asi takangoti aone zvechokwadi kuti hatisi kuramwa kana kuti kudii akatenga makapu etii arimo mwalo chiwa mumuziva arimo muzasuku hanzvadzi yaziso handiti munoona umwe akauya kusira kasisimeli ndinoda ndirikubvisa ndine masofa ndinawo akagara mukati ndikati abho wangu handimuona kwete kuti tinoramba vanoti kudini apa maproducts eavon vanoda avon kune vakutengesa mukombezeshe iniwosho ndinawo antika kauda kujoina futi unoenda kujoinisa uite usaidha so uchitengesa kwaurugayeko uchitawo uchijoini tengesa mapefimi nemapefimi ari reasonable tichinda takadaro handimuona ini ndinawo asi kune vakutengesa mucomment section you can also buy from them, you can also buy from me uchijoina futi funeral wa polisi kwandiri ndiri kwezororo inipo mulani unongouya kwandiri kuno kutotoronga madhiri ako itawo pako paunozovigwa mangwanana uchinge wafa kwete kuitikwa gofundme sure handimuona support chendo inongodiwa so thank you for the support wese akasupporta makaita kuti zviite easy mufunge makaita kuti zviite easy nokuti relocation yakaoma ende kutanga kuti uzonyatsa kudai zvako but inini I can't complain. God was in it zvakafamba mushe mwari vakangopindira so mwari vaingopindira vakangogama ndopaunotonyatsoona kuti saka vanotokuvenga chikochikota chidiki vanokuda vakawanda because vanhu vakaita kugamana guys vakaita kugamana zvokuti handina kuzombonyatsa kurwadziwa nditonawo makauya kudhara vachitochema ndototi mwari nyasha idzi dzangu dzatoyashaidanoeboy handimaona ndiye ndichitodaro mapiritsi zvekuonesa zvezva ndiri kutomwawo kune ari kupa akandipa zvokutoonesa zvezvirimo muchida sinema akandipa kana ndangoonda mungobvunza kuti sirinenge madonha ndokuudzai kuti mukoto pakati ndaimotenga handimaona right hande panyaya yanhasi guys pane nyaya ndoda kuti nditange kutaura nyaya yanga ichindinesa ndakandishati ndoipresenta sei nyaya iyi asi sevanhu vari kubatsirana handiti toda kuti tionesane handitika toda kuti tionesane mbuya masambo ndibata nhasi vachindipa update yekukosanozati handigoni sometimes handikuoni manotification ekuti ndifollow kunoteerera vandipa update yenyaya yasekuru sekuru vave kukidnapiwa paya handitika right so guys nyaya yaindinetsa but toda kuti tidzokere kumasure we are here to help our own sister handiona we are here to help our own sister ava vambuya masava ndova toda tidini tibatsire handiti right nyaya zero chasvika ku don't worry don't worry chasvika kunyaya zero zvese ndinazvo right chiwa imunzwe tidzokere kumasure iyi battery ipad inofamba battery zvokuti kapera asi ndine phone iri pastandby ndine phone pastandby yakazara battery tongo switch handimaona right ngati tibatsirane guys ndoda kuti muvhure pfungwa dzenyu atika vhurai pfungwa dzenyu tionesane takudzokera back pa drawing board after ndapiwa feedback ndapiwa nambuya masi ndoda kudzokera nemi ku drawing board ndakatya kutaura asi ndaipiringa shana pfungwa ndiri guys ndiri munhu anofanira kudhipisa pfungwa pakaita nyaya ndanyatsa kuongorora nemakoni but pane zvimwe zvinhu zvokuti ndaishawa kuti ndifile mapuzzles achona panyaya yekwasekuru masi ndaitadza kufila mapuzzles but maybe today here to help our own sister we can fill in the puzzles pamwe chete handi chisaita chemunhu wani tine nyaya dzedu dzatinadzo pano dzatafambira asi regai tidepedze tigopinda munyaya dzedu handika dziripo after pepa ndapromisa kuti ndambotaura nevakomana vangu vakadini ndakadzokera futi kune vakomana vaya ndobva ndati guys inini handichinazonzwisisa tell me sorry yenyu but I don't want kuti I'm not going to expose that kudi but ndoda kunyatsoziva imimi kana muchitora munhu pepa muchikidnapa munhu imimi munokidnapa munhu akaita sei. That is my first question kwaari mubva vaseka zvikanzi chii sister ndikati ndine munhu andakakudza kuti ndikutsvaga nditi mukati mimi hamuna munhu akadaro handika vakandiudza kuti mbuya masi vakandiudza kuti handi vakatadzirwa video yevanhu vakanga vaine ropa chirohwa zvikanzi hakuna makidnappers anoti atichengete vanhu zvekudaro zvekutotadzwa munhu kana vakatadzirwa video muvanhu vakanga vaine ropa inenge tori disguise idisguise yavanenge vangotaridzwa zvekuti vaone panguva yekuti vakwanise kuconvinswa kuti tiri kuda mari tozviita izvozvo but inenge disguise hatiite mawaya dzinenge akazara vanhu right 2 guys makidnappers kana chitora vanhu havatori munhu nje pombi yadonha iwe neni vanoita iyo ndakamboitaura last time vanogara pasi dati tionesane vanogara pasi
voita meti dzavo voita nguva yakareba vachikutrela kana kuti maybe vanenge vapiwa information somebody else kuti uyu munhu ane mari yakareba, mari yake inogara mumba. Zvavanogona kuita, I want to tell you handika from zvandinoziva handika kubva kare nakare zvandaiudzwa neboys dzangu idzi. Kazhinji kacho kana vachienda kunoba kudzimba dzemaindia, let's say vada kukidnapa kumaindia, what they do is they know kuti maIndians ane business ende vazhinji vaisaisa mari kumabhengi, vakatanga manje nyaya yekurobiwa kuisa mari kumabhengi. Saka zvavanoita vanogona kuti let's say munhu ari ndoti example yekupe kuti wese mese munzwisise, ngataure of kuZimbabwe, vatrela munhu vanoita kana kuti vanodeploya kana 3 people vanenge vachitori nemotikari dzakanaka handika, vanoita zvokuhaicheka chaiko chaiko izvi maybe munhu uyu ari kugara kuchishawasha hills handitika, anoita nguva achitosikamwa, inenge itori homework. Vanenge vakawanda asi vanopanana maposition. Kune vanoita position yekutrela kuti ava vanongopinda pakutrela chete, achibuda mumba anobuda nguva dzakati kuta to 7, anoshandisa road yakati achienda kubasa, anoshanda pakati, anotanga basa nguva dzakati, homework. Kune homework vanoita izvozvo zvehomework izvozvo handika, anobuda palunch anodya pakati lunch yake, odzokera munguva pabasa na2, anochaisa na5 handika, kana chimwa anoenda kubhawa rakati onomwa doro rake rakadai ozobvapo. Vanoita homework. Zvavanoita vanotsvaga kana imba kana cottage yekurenda padhuze nepane target yavo. Ndoda kuti mundibatisise. I want kuti tivambe pamwe chete pafungwa dzedu, tivhure pfungwa, hatirodzei pfungwa handika, tisvike patinoda tisvike, tibatsire our sister, because pane a lot of missing puzzles dzandiri kuzama kubatanidza ini. Maybe somebody in the comment section can come and close that gap. And then vanotorenda imba kana 3 months vachibhadhara rent, because vanozati pane project hombe andimaona vachitoti trailer, ende kazhinji uyu anotrailewa hazvioni, hatozivi, because vanenge vachitofamba nemotikari kana vanenge vachitohaya motikari maremu yamira, vohaya motikari voita kana kuti 2 weeks vachifamba neD4D, dzimwe 2 weeks vanotora Fortuna kurasisa mepo. Because ndikatrailiwa ndikaona mota 1 every day kumashure kwangu nchidrive, I'll become suspicious. Saka vanochinja mota, vanohaya mota dzakasiyana siyana handichimaona right, votrela munhu kusvikira homework yapera. Vanotozoti vana vanotorwa nemunhu nguva dzakati, vana vanodzoka kumba nguva dzakati kubva kuchikoro, vana vapinda mumba, vana panodzimwa malaiti, vana vanovata nguva dzakati, vanenge vachitoziva handimaona. Mukadzi kana achitobuda anobuda kubasa rakati anodzoka nguva dzakati, musi wavanotora munhu kana kuataka vanenge vachitoziva kuti nhasi mukadzi abuda aenda kuchechi, vana vatovata, murume itime yake kuona bhora, vanobva vaataka ipapo. Zviri clear. Vanogona kutopinda mumba votora munhu mumba kana kutora pagedhe zati okay weekend anoenda kana kuti kugolf odzoka kana kuma7. Saka nachida kumutorera pagedhe handika, musi iwoyo vanotanga vatoita tember round nemasystem avaya maCCTV system, voita tember round nawo nguva idzodzo. Panosvika handimaona munhu yaya pagedhe, makamera anongodzimwa zvenguva iyoyo handika, vototora munhu anachizoti panguva dzakati munhu ari kutopinda pagedhe, andopa anobva achipinda mumba, vototora munhu wavo voisa vovhura makamera vorova pasi. Panozoti makamera akambotadza kushanda panguva iyoyo yakatogwa munhu, mapurisa hapana chaanowana handimaona right. Ndo kazhinji kacho operation inoitwa nevanhu vanoita zvekidnapping, makidnappers chaivo havatori pombi yadona hanzi mother. Saka should I keep quiet? Ndonyarara here. Ngatisane nenyaya yacho now, right? Let's go to the next story, because handichahwisisi kuti am I doing the wrong thing or the right thing, because I'm just trying to show you tifambe pamwe chete nenyaya iyi, but ndinenge kuti pane chiri wrong chandiri kuita here. Am I doing the wrong thing kana kuti andicha understand mwanangu Phoebe. Iyo ndeyekuti mama muri kunyarara here, musapinde mumazviri here, musataure here kana kuti ndigare ndakurumidza kuziva, because ndinozama tionesane tisvike patoda kusvika.
right? It's a well-planned game, guys. Rinorowa pa social background. I am telling you, I know this. And this will help you also in the future. Antika musamutero nikwana mota chikuteverera 1 chitamota enta 3 days chikuteverera. You have to be very very careful. Antika even skeptical kuti chichi kuitika. Antimona, I'm just telling you from what I know. Antika because ndino wirana nevanhu vanoita izvozvo. Antimona, right? Saka zvadaro papa vanozotora munhu wavo kana vada kutora munhu wavo. Vatora munhu wavo, then they go. Vonochengeta munhu wavo. Vodimanda ransom. Vanenge vachitoziva kuti you are worth mari. They'll be knowing all that. Remember, most of these people vanoita zvekidnapping, truth be told, pano ndisingavavanzi kana kuti kudini, vanoshanda nevamwe vanhu vemubhengi. Vanoshanda nevamwe vanhu vangatori mabhengi chaimo chaimo. Mabhengi memuya, don't trust all the tellers in the banks. Mabhengi munorowa fraud dzese, munorowa ndo vane topa link sometimes kuti munhu akadai so ane network yemari yakati. Andimaona, ane network yemari yakati, vanotopa information kune vanhu ava because vanopiwa mari yavo yakareba. Depending on network yako katorwa iwe kana uri munhu anotowaita kana ma 10 million, antika they will demand for 3-5 million. Right. 2, ma kidnappers. Vanda zvekidnapping are boys and aitaura nzonchibvunza it guys. Vari kundijikira, vari kundirambira, vari kuti akuna munhu atichengete munhu 3 weeks. Pa 3 weeks munhu anenge atofa. Atichengete munhu 3 weeks. Ipapo vatsika madziro, vakatsika madziro. Zvikanzi atichengete munhu 3 weeks. Azvigoni. We don't keep someone 3 weeks. Once the ransom has been paid, zvatopera. Kana munhu achitoreliswa otoreliswa. Ndikati ko papa panourayiwa munhu panenge paita sezvikanzi panenge paine something chinenge chatoita chiri wrong. Normally ivo zvavo kutaura kwavo vanoti isati ite zvokuuraya. Anoona tinodzosera munhu. Aiwa handisi kuti vakaurayiwa nolini, don't get me wrong. I am telling you zvavanga vachindiudza. Handidi kuti zvavanga ndichiudziwa. Vati azviiti kuti mutichengete munhu 3 weeks. Never. Hazvigoni. Right? Tichikuenda nenyaya imboteererai munzwe. Right? So, toda kuti tidzokere kumasure. Tidzokera kumasure. Murume wambuya masi akatogwa because mbuya masi vandudza nhasi vakati kune munhu murume wavari kunzi akapinda kuAngola. And she was actually believing it kuti munhu murume ende zvechokwadi murume anogona kuita yese yese. Murume akapinda kuAngola. Asi passport yake iri mumba. It didn't make sense to me. And vakaenda ku airport taura kwavo vari kuti proof iri kuti akapinda kuAngola. Zvakatiita kuti vatume hama dzinde kuAngola dzikanoti hakuna munhu. Anomaona, right? Zvakare pekutanga if you still remember, mbuya masipa akazoziva kuti mangwana pakazoziva kuti murume akidnapiwa. Pavakanzi sai 1000 nemurume. Antika vakaisa 1000. Guys, every mari pakadepositwa, pakaiswa mari. Every paniswa panotogwa e-wallet pane camera. Every ATM payaka reportwa nyaya ichi pachinzi pane munhu akakidnapa. The police first thing kuenda inotochowa musystem wavo kuti mari yakadepositwa musi wakati, yakatransfer musi wakati, handika yakatogwa pa ATM yakati. Kana yakatogwa pa ATM yemuJoburg Braamfontein inotaura kuti pa BP garage Braamfontein yemuna Smith Street. And then the police would go there, votora footage. Zvoonekwa kuti munhu akati noti ane makamera pese, mabhengi ane makamera. Potogwa CCTV yekuti akawithdraw mari, that would be a start. Akawithdraw mari ndiani? Unfortunately, handizivi hangu apa pakuti nyaya iri kurwadza Julie, iri kurwadza nyaya iyi, but toda kuti tivabatsire tidzokere kumasure because ipapa can be panogona kuveneka chokwadi, but let's tame around with this. Let's tame around with this nyaya. Antika for now ngatimboisai my emotions paside antika let's just scroll around nenyaya ishi. Anomaona, let's scroll around nenyaya iyi timboona kuti pakamira sei. Anomaona, right? Pakaita hapo mistake panyaya vakanzi ndamunesa mari mubhini. Munhu akanesa mari mubhini. Pakaita mistake yekuti chokwadi vakanzi musaudzima mapurisa.
handiti of which papo ndiri kufunga kuti had they involved the police papo paiswa tracker pamari iyoyo because madofo maningikirani paiyaitisa tracker mari iyoyo pavanonoitora mbini imomo mapurisa ringachitreka kuti mari yakati munozati kutreka even vakanzi musauye nevanhu munhu akaenda ari one drone rinotreka mudenga drone rinotreka ndanzindanisa mari pakati ndonosiya mari yangu ipapo ndoenda vakaisa tracker drone remapurisa mapurisa ari kustation kasi kune drone rinenge richitoona richitenderera richiona kuti mari yatogwa uyo munhu ari kufamba uyo raitera drone kunyasona kuti vanhu vari kunopinda papi pakatorwa mari drone chairaitera tracker chacho yaigona kunovalidha mari iyo yaiswa tracker yaigona kunovalidha kuti mari yatogwa nani yafamba sei. Unfortunately vakapanika vakanzwa zvemapurisa they did not even also involve the police nokuti vaityirawo safety yemurume wavo kuti anogona kuurayiwa right. Tikabva ipapo tikaenda kuri kunzi murume akapinda nokuti vari kuti mapassports ari mumba handiti remember mbuya masi vakati hakuna munhu havakwanisi kufona panhamba yemurume wavo ega ndipo kana vanhu vafunga ndio vanofonera mbuya masi of which iko zvino paane 3 weeks 2 weeks ndofunga vasingafoni bva zvakatora mari havachafoni vanava vachidhimanda mumani muri kunzwa only nezuro pakahayiwa private investigator vakahaya vari kuti vakaona kuti munhu ari kunzi akapinda paairport that is paairport now hope yandave nayo inini ndeyekuti kana ari yakapinda paairport there should be a CCTV camera paone kuti munhu akapinda sezvo zita riri rake rim system and everything but passport yacho iri kumba guys awo ndikwanise you cannot take my details inini kuti ushandise madetails angu iwewe kana ndichingori munhu nje hazviiti unless there is something that we are failing to tibatanidze guys. Passport vanayo mbuya masi iriko kumba but munhu akapinda paairport akaenda kuAngola same details passport iri kumba handi muri kuona saka panikiri imbomirai saka paairport pafange paine kamera anditika yakacapture akadhindisa munhu wese anopinda nekubuda paairport nyasha according to mbuya masi this is the new passport. Old passport yacho yavakabva kunotora new passport irimo mumba dzese dziri 2 old nenew one dziri mumba vanadzo unless you are telling me kuti akanotora the third passport of which kana akatora the third passport they could have used a different name and surname. Remember munhu yari kutsvagwa akaripota kumapurisa onai terai munzwi munhu akaripota kumapurisa ari missing ari kutsvaga nyaya yepolisi handiti pane maprivate investigators ari kumutsvaga handiti can he use the same names and surname kuairport kwanozati kunogona kunge kwakaiswa alert yekuti kuri kutsvagwa munhu because munhu missing person akanzi akapinda paairport musi unoyu handiti asane 3 weeks atsvagwa saka nyaya obviously is reported saka yakaripotwa vanogona kuisa kumaairport nekumaborder kwese kuti tikutsvagwa munhu ushu saka chivindi chemunhu akapinda nepassport iyoyi antika achipinda ipapo asingatozivi kuti hakuna kuiswa mufananidzo wangu amusystem handimo handisi kuti kutsvagwa angave ani because ndakadai so right now antika ndikanzi ndiri missing inini ndofunga amene mapurisa emuno anotoenda kana kumaairport kunotsvaga kuti kana ndikanzi ndikutsvaga oright nepolisi yemuno inotanga kuisa kumaairport sezvo ndiri muforeigner kumaairport handitika kana ndichida kutiza inini kubuda muno handimbofi ndakashandisa melini hazviiti because inenge itoriko kuairport handicross ndosvikobatirwa paairport ndopandobatirwa paairport ndopandobatirwa because musystem ndenditorimo kuti wanted saka ndichisvika paairport vanosvika chitondibata handimaona saka uyu akapinda musi unoyu iyane achiziva kuti ane 3 weeks ashayikwa ari kutsvagwa who is using like
Ipapa pasi kubatana guys. Apasi kubatana, he could have used a different identity. Kuti akwanise kupinda aende kupi? Aende ku Angola. Ameno kuti zviri kumeka sense kwa murere guys kuti hazvisi kumeka sense. Ndati batsirani. Ndavabvunza buya masi ndavati masi uyai vavati vanogona kuzoya after an hour. Andimona. Even uchipinda fingerprint rako ririko ku airport uko. Riko ku airport. Hands guys pa airport anopabuda smart with the fake document and atiskuramba zvisezvo. You're not missing the concept of what I'm saying. Atiskuramba airport kune utsuori wese, but ndiri kuti inini wacho ndiri kuda kubuda. Ndendisingazivi kuti musystem pandiri kuenda pamuchinesa passport yangu yandakagadzira yokuti ndichikwanisa kunobuda smart ndizobhadhara ndibude. Am I not wanted in the system? Am I not wanted in the system? Because that could be my suicide. Then that will treat suicide ndega. Alright. And muru kweshana fungwa dzinopiringishana nditi. Right. Apinda kutaura kwakaitwa chindiudza apinda muAngola. Kuri kunzi akaenda kune a certain hotel. Ndizvo kune kwakazotuma vanhu. Kana uchipinda pa airport uchinda kuhotera, you don't tell the authorities vepa airport ndiri kuenda kuhotera, unongopinda nepassport yako kuti ndizoenda. I'm not sure kuti mbuya masi vakapiwa lead yekuhotera nani. Ndoti munyatso kuona guys kuti vari kuita kutambiwa navo, moenda kutambiwa naye uyu. Who told them kuti kune hotera yakaenda? Because ukapinda nhasi ndikafunga kutiza inini ndikwandokuenda ndindokuziya. I don't need to be told, to tell my authorities kuti ndikuchitsenda pakati ini ndiri fugitive. Vakazotumira hama kuti dziende nezuro dzinocheka pahotera paunga achifunga kuti ari kunzi ari ku Angola ikoko pakadzi atina munhu akadaro pano. Saka who led them to that hotel? Akava pasitari hotel ndiani? Something is not adding up guys. Something is not adding up. Something is not adding up. Now, vanava shaya munhu Antika, Bia must right now have a disappointment. Food, she's now disappointed again. Because vanga vaita hope yekuti munhu chokwadi ari kunzi akapinda akaonekwa. Ma private investigators ari kuti akaona sure munhu achipinda achienda. Private investigator, if you are here, ndine ma questions. I have questions. Mkoma wangu Bia masi nditautaura nemukuseri. It's item ndani chingoti munhu muri pakuchema but pamwe chimwe kuti akugona kutaura chidai but my sister I know the stress and the heartbreak and the pain that you are going through muri masingaoni. Andika pane zvinhu zvakawanda zvinogona kuve zvakaitika apa guys. I'm not saying ndo mundibate papa ndo wanzo kumisikoto. I am not saying kuti pane zvakawanda ndo zvakaitika but panogona kuve zvakawanda zvinogona kuve zvakaitika. Pana baba vekumaraini kwedu kugweruko vakati vakwereta vanhu vaita chikwereti chakanga zvichihlisa vachida kurawa nevanhu vakatiza vakaenda kuZambia kanochinja identity vakachideclare dead. Vanhu vakaungana pamba vakachema zvikanzi vakafa vakatsakatikira ndikiri unonzi muchi handichatauri zita ravo vakatsakatikira muroad. Anomona havatoonekwi vakavigwa vakadeclare dead. Vakatonogara vakaita imwe mhuri kuZambia vakazoonekwa paringe yashoka guys vakazoonekwa nomwe munhu kuZambia vakazodzoka after ndofunga 15 years or so. Vanhu vakati zviri kufamba sei munhu akadzoka zvake handi muri kuona. So pane a lot of missing puzzles that are there. Ndisiri kunzwisisa murume wambuya masi hasi mene yekuti tingati imene munhu anenge achingoveroramawo zviri comfortable. Handika munhu anogona nguhasira chitama rake rika hasi mene. Why would they kidnap him? Because I don't think right now vakachindudza kuti handina kana mari yehufu chingwa checho handichina kana cent kubva pakangobhadharwa mari dzeransom idzi kureva kuti maybe vanga networth maybe 150,000 200,000. Hanomona why would they take such a person makidnappers? Why would they take munhu anenge asina mari ane 200,000 muaccount kokune vanhu vane mamillions muaccount?
Why? And so and just see you guys, but I don't know, maybe picture like a missing person. I think there are a lot of missing information on social media. And more. Of which a picture right now, restore answers. But if I could musa post information in social media. So now, probably about next door. Right now, but you can't tell because there's no picture. You can't tell because there's no picture. And then what the most imagine, dear Mzimai. Dear Mzimai, now what's the most in dear Mzimai? This is our best story number 2. Ish. But this time I'm going to go to Zimbabwe. Ish. Story based number 2. Because they make kidnappers don't feed them 2-3 weeks. Because right now, remember, guys are just demanding ransom. They are no longer asking for ransom. I want you to phone and phone. Hanimona. Saka varikupa munhu chikafu chavo. Vakamuchengeterei. Havachafoni. Kuti tipei mari. Vakasvika pakuzonyarira kuti si. Vanava. Asi vakangochengeta munhu chete vanaye. Vachimudi. Vachimufidha nechikafu chavo. For what benefit? Mukurangana mbuya Masiva chiti. Pane muzukuru wavo. Antika aka-approachwa. Nefoni ya sekuri ye murume mbuya Masiva. Viki rapera iyo katoti amen. Aka-approachwa pa WhatsApp. Kunziko Maria ya mzukuru chisenda Maria moto wakanga uchiti unoda. Asana mbuya Masiva agoni kuita access. But muzukuru akasazozvizivi kuti sekuru vari kunzi vakashayikwa. Akatotaura navo azoona pa social media mbuya vachita live. Akati mbuya mukuti kudii kwese kuti ukanisira message. Vachiti Maria ye mota madhira ye mota tichipedzisa ndivape mari. Murikuona. Iwa havana access. And a private investigator panoletwa phone they can trace kuti ma message anga chiswa papi pacho. Booster ranga chinyorwa ma message ndepa in around the EP. Why is the private investigator not trusting that? Pan my mixing puzzles. And I don't know. Zita rakicha na picture says Rabuda. So I'm just trying not to muna pera mbuya Masiva pera guys. Mbuya Masiva onda. Nekufunga nongo auji guys. Usika ziti muna ari papa kucha nezvei. But isusu na utakusa mbuya Masiva side. Ini na personally ndakusa mbuya Masiva side. I am focusing pa murume wavo. Hanimona already she's hating. Hanimurukona she's hating already. Focus kuna mbuya Masiva kurwadziwa pari kutsvaga munhu because munhu akandodzoni tsvaga murume wangu kuti zvakadai ndinogona kuti vanhu vada kuti ndiche sei. But those people who are going to concentrate on the side kwangu kau might see the missing puzzles. Pane ma missing puzzles guys. Truth be told. Mbuya Masindiri ini mimi right now. Do not ignore. I'll give the pictures out. Tichage murumo. Choka dichibude pachera to save you all the stress and the depression that you are going through. Mchoga murumo weni. Because my sister murume arambiru. Anything is possible ne murume. Anything is possible ne vanuruma. Anything is possible ne vanuruma. Kana mukuru kuti vakidhepa sakamutora akaita something kwari and chinotadza kuti vataure kuti indai munoti ndai mutasa munhu wenyu takamukanda pakati chii asi vachishandisa foni yake kukomeketa nedzimwe hama chii kuti makidhepa zangotaura kuti takakanda pakati neimwe nhamba
ndamutasa munhu wenyu papa mutore muvige munhu wenyu takanda pakati in case let's say maybe vakaita something chi because they are no longer calling hauchademandi kana any ransom but munhu vanaye vakamubata. And it's not about numbers here, guys. What numbers, dear? And the phone in online daily. Murukona, my sister, and this is not very saying for monk, and this is because no coach was but no story part tight, but a lot of things are not adding up. Shakira, you say, inototsva nei ndakavigirwa munyofi nemunyemba nemadora neumwe mudhayara akaenda kumusha. Thank you guys. Nditobika munyofi izvozvi, nditobika mufishi wangu munyofi, ndosaka beef kangu pasaidi kurumidza pota yangu nditsva ndiri pano nachifamba zvanoda guys. Ndichitodza kuti pota yangu yakutsva. Mawana saka handizivi guys. Let me 52% talk to chance my phone, right? Ndoda kuti mbofona wo 217 but mbira masi take kuti tipe picture. Let's get check your munhu tine picture rake. That's the only way kuti kunze kuona kuti munhu ari kupi. And I liked the fact kuti panzi nambia masi pandakanza kuti apinda paone kwa details ake isari system kwenda kumunhu ndakatobvuma kuti anogona kuvari because they are capable of anything. So at least vari kubvuma kuti murume is capable of anything, vanogona kuzvitora neimwe nzira yakanaka vabatikana kuti all right varume can do anything. Anti muri kuona. So handizivi guys, I don't know, but this story ine malupo zakawandisa. I hope the private investigator Hanzichi saka baba ava was kidnapped, akatopfura pa airport using his passport. Passport yave iriko kumba. The passport iriko kumba. The passport iriko kumba. Passport iriko kumba. Passport yave iriko kumba. Passport iriko kumba. The passport iriko kumba. Anmon. Saka kana kuri kuti maybe kwakanoitwa imwe passport amen. I don't know. Maybe ye kumba kwachona pamwe vakadzokera vakano cancela vakanoita imwe. Pa 3 weeks idzi hazvichasika problem. Hakuna kama anogona kuzati ndeupi muna kuchoka because hapana picture. Hapana picture. Takutopinda mufikire chifo mwedzi. Hakuna picture saka kuti zive kuti ndiani anongofamba mafambira anoda. No one will know. Anti muri kuona. Saka anyway, ndangoti tionesana kuti pane missing puzzles haripo panyaya iyi kuti it's not, I don't know guys, but zvondirwadza kuona mbuya masachitambura siku nesikati chi, but pane missing puzzles haripo. How do we feel those missing puzzles? Ndona zvandiri kutaura empathy kuti pane missing puzzles. Kana iri imwe new passport yakanotorwa makidnappers yakanoapply passport ishi. Because mu system atorima rutonzi akatopinda mu system. Arimo pa airport akatopinda zvitorimo mu system takapinda zveshua. Kasingo zvino zvinangoti chinda muno request mapurisa ngachina no request CCTV. Muone kuti ndiye. Muone kuti ndiye. Because right now avana kana chi hama dzakaungana kumba. Anoona. Havana kana pekutangira, havana kana hupfu. Chachara kuti hupfu chacho takatovigirwa na mama kubva kumusha mai vavo kugaisa hupfu. Kuti vauye nawo. Havana kana pekutangira vangachiti sisimeri kana muchitogona. Please, kuma dance kwenye ndibatsirewo at least ndiwanewo kana mari yekutenga chingwa chekufidha vanhu vakaungana vakutsvaga hama yava kumboko. Vachiti kumba mangu mune vanhu 16 varimo, varume vakangoungana pamba ipapo. Anoona. Vakutoda urubatsiro kuti kana anenge ane hupfu angovapawo, anenge ane chichanacho tingovabatsira tivape nekuti vasvika pakupera hapachina. Muri kuona. Ndo pandiri kuti nini vanotora munhu ane 3 weeks chete, vanotora munhu vasinga ningiriri, asina net worth yemari yakawanda.
vari kunzi vambomira kusipinda mafoto saka tomutsvaga sei the more yavari kunzi vambomira kubudisa mapicture the more this guy is going very far pane 3 weeks the more this guy ari kuenda kana achitotiza ari kutoenda atodarika Angola yacho anti muri kuona 3 weeks muchikunzisaburise picture guys come on murume yaya uyu mbinga yekuzimbabwe yekuzouraiwa yaya yewa yekutora yekubvisa ransom ye 1 million kati rakatenderera apa picture rakatenderera apa tichaga munhu apa idzo hama dzinounganawo dziri 17 panguva yakadai vasingabudisa anti kana muri kuziva kuti kwakabviswa mari dzakawandawanda anti jitrenyere kuti mwobuda makusana obudisawo 50 rand otenga chingwa umwe munotenga hufu chikafinje chekuti mudye mukadzi uyu aneiwanepi aneiwanepi achitiwo kumakicheni aneiwanepi chikapi chekufidhai imi muchiziva kuti akatorerwa ransom kumaprofita mbuya masivati pavanobaya live kupeji kwavo vazukuru vavo papeji mafans avo anenge achivati indai kwaProfeti Miracle imi mafans ambuya masi chiregai ndikupei answer yakakwana musamubanidzira mbuya masi kuti kwanzi ndai kwaProfeti Miracle handika havasi kugona kukuudzai ivo mbuya masi but ini vandiudza handiti vakatotumira munin'ina wavo kwaProfeti Miracle vakabhadhariswa $500 muri kunzwa murume wavo achangoshayikwa vakaudzwa kunzi 3 days time vanenge auya nanhasi za 3 weeks murume haana kuuya saka mbuya masi anzi ndichitya kugwadzisa vazukuru vangu mafans mustop telling it to go kwaMiracle whatever mhenu kwamunenge muchiti vaendo vakatotumira munin'ina wavo vakatoenda ikoko munin'ina wavo vakatobhadhara $500 ye 1 on 1 vakanzi 3 days hapana maprofita amuri kuvaudza vazhinji vekuzimbabwe vakatobvako vaitumira hama nokuti ivo vari kubasa vanoda kuti vararamewo vaitumira hama pakati vakaenda vachindudza kuti sisimeni epafacebook yaka fake dzega dzega sanambona zvakadaro fake hapana kwanisina kuenda wese anonzi ane hapana kwanisina kuenda hatina kwanisina kutumira munhu vakatumira vanhu kune vese vamuri kufungidzira imini vakatumira vanhu nepasocial media zvandogara chiudza kuti you guys are too gullible mukangoona mashiripiti pasocial media apa makutomhanya kuti ningi endai paningi imi those things can be scripted makanga muchibhiliva nyaya engination uko mukaibhiliva mukamhanya musi wazvakazofambigwa because everybody ainakirwa nefirimu raaiona it was a movie mainakirwa nemovie ramaiona kuna munhu akafunga kuti this is scripted but ini ndakambozviudza ndikati aiwawo iscript zvinhu zvakanyorwa murume wake ndinollywood aive nollywood director wamamovies iscript hakuna zvinhu zvakadai makazoti maziveko zvino kuti ndo zvamuri kuita muri kumhanya mukangudai inda kwaProfeti niki inda kwaProfeti imi imboindai muye nemari dzavo kwaProfeti kokwa munenge muchiti munhu aindi imboindai ivo hamuna mabadambudziko feja dzinenge dzakangozara pasocial media idzi feja dzokadzoka dzamunenge muchiona idzi guys vana utsvaga mari hanzi mbuya masi ndinesi ho handizivi hangu kuti ndinesi ndasingatozwa nemi handizivi hangu ndasingatozvizivi ndafunga kuti vanoshanda mumba kwavanogara uko because vakanditi ndinogara kubasa ndozvavakandiudza vakanditi vanogara kubasa mbuya masi saka ndaudza kuti vanogara kuhospital ndaifunga kuti pamwe kuda mhene kwavanogara vakanditi vanogara kubasa musi wakaparadzana vakati takaparadzana kunhikikiri vakati takaparadzana iye ndichinda kubasa kwangu andogara iye achinda kumba kwanoenda handa kuziva kuti ndinesi ndatohwa nemi ndachifunga kuti pamwe vanogara vanosvigara makicheni anomuona okay ndasingazivi anti muri kuona saka ipapa panyatsa kutarisai guys munyatso kuona maprofeti munenge muchikufeja zvino script dzinogadzikwa script dzinogadzikwa guys script dzinogadzirwa dzagadzirwa script dzouya pafacebook zvoita real momhanya ndo mabirwa munoita waya kungoudzana mhanya kwaningi umwe mhanya inda kwaningi inda vakabvako mbuya masi vakatumira munhu vakabhadhara $500 1 on 1 vakaenda henyu kumba 3 days munhu anenge auya nanhasi dzaa 3 weeks nanhasi dzaa 3 weeks anti muri kuona
So no mbe masi hapana chavanoziva. Hapana chavanoziva guys, tisavapinze panyaya iyi, hapana chavanoziva. Kana paine medzi dziri kutambika murume wavo ndiye kutorova medzi dzake. Ndiye aitotora mari yake achiti ndaimukanda mari pakati dai achitamba nepfungwa dzavo. Ivo hapana chavanoziva havo. Kwa prophet vakainda uko. I just pray and hope kuti murume uyu kana ari kuita izvi, he must stop. He must stop. Iwe Prophet Jose wari kumuna mentioned that Prophet Jose mai manyana but no manyana because Prophet Jose no namatira and the pano pane ma testimony wobo. Pano pane ma testimony wobo pano and the vanu yapana pachita for free. Pano mnamchina matigwa for free. Pano makamubandira mari. Pano nechina matran for free and the pano pane ma testimonies wobo pano. Nasi not pano we nasi not takata vhura ma testimony. Totaka vhura ma testimony madharis taurai chokwadi chenyu. Musambovanza taurai chokwadi chenyu makazvimirira. Musambohle munhu tizive. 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 Andimukona. Pavana uya nasi ma testimony first. Then ivo vozouya. Tizive. Vana uya nasi. Vanongoya kuna matrai for free apa. Pachena apa. Right. Saka iyi ndo nyaya yanga tine yekutanga tichitaura. Kwanzi chi? Wanzi vari kudaro asi madhayaries apa because havazima testimony atinawo pano. Right. Chiregai ndikate ndidzoke nenyaya yamai vaZuro. Handitika regai tichitanga tidzoke nenyaya yamai vaZuro. Handitika mwana wavo atobva kundipindura izvozvi wauya handina hangu. Pana munhu ari kuZimbabwe rangatisira airtime guys. Pana anyone ari kuZimbabwe angatisirawo here airtime pafoni yemwana uyu tiite zvekutaura naye. But ndandichiita naye maaudio kuti tigozowa. But ndandati ndofona adzoka. Saka izvozvo wadzoka. Atoisa message iyi kuti ndadzoka mama kuchikoro. Munoona here? Iyo yegirini padenga iyi. Mama ndadzoka kuchikoro icho. Saka handizoti kune anogona kuti amukandire here airtime tiite zvekutaura muchiwa kana kuti nokuita zvekuplaya maaudios izvozvizvi. Boy maaudios anobva tizombomirira achimborekodha achimbomirira achimborekodha. Anomaona. Saka musaenda ndakukata ndochinja phone guys because yato ine 44% inomanyawo battery zvinobvira izvi zvinochengeta izvi zvinochengeta mafunikiri pabattery phone zvidikisha. Saka guys don't go anywhere andika ndingokata ndobva ndadzoka anditi don't go anywhere ndichingopedza apa tikudzoka nenyaya iyi yaZuro anditika